pamusoro yedare ndaone nyaya yakambopinda mudare muno iri nhau yakamhangarwa naSheikh Mo Samarkand anogara muvhileji yemabhukwe achimhangarira Witness Murozvi anogarazve muvhileji yemabhukwe semuvakidzani. Iri nhau yekuti Witness Murozvi ari kupomera Sheikh Mo Samarkand kuti ari kufambidzana nemudzimai wake. Ndiyo nhau yakauya kuzomhangara dare pamwe ikazopera pakuti Witness akaramba akasimba pakuti vaviri vanofambidzana. Ndinotenda chete kana ndichinge ndaenda kuEconet nekuNet1 ndanoona mameseji. Saka Witness akauya tikamupa tsamba yekuti atendere kupihwa mameseji, ndo akanga anzi ozoya nawo kudare kuti nyaya yake ione kupenenguka. Witness Murozvi murotusvitso kudare mameseji akupinda kuti mameseji amakanotora kuEconet nekuNet1. Ndakaenda kuEconet ndikasvika kuEconet ndikavapa tsamba yandakapiwa pano pachibva atiti isusu kunobva hatitambiri tsamba inobva pachief, tinotambira tsamba yatinenge tapiwa necourt order inenge ine case number nemupurisa ndiye anouya kuzotora maprintout inenge yakanyorwa case number. Saka vachibva nditi chidzokera nekucivil court unoona clerk of court, ndichibva ndadzokera neikoko ndikasvika ikoko clerk of court achibva nditi nini maprintout kana zviri zvemadomestic hatikwanisi kuti tinonyora tsamba court kuti munopiwa maprintout. Maprintout atinonyora ndeyekuti kana pakakondwa munhu kana pakabiwa mapurisa achinge auya ndo patinokwanisa kuti tinyore tsamba yekuti tinopiwa maprintout anobuda. kuNet1 ndakaenda nobva ndasvika ndikavaratidza tsamba. kuNet1 vachibva nditi tichakuforwardirai maprintout pafoni, kunonga hatiti zvokuprinda papepa, tinokuforwardirai pafoni penyu. Saka nanhasi havasati vaforwarda, ndaitotaura navo paWhatsApp chiti ndiforwardirei mameseji aya, nanhasi havasati vaforwarda. Mamiriro azvakaita. Okay. But some people, yeah. So you are the one. Inini ndangobudomba makuseni handinatoonga So wazisa ukubuya kuma vanozviziva kuti iri kunasa. Saka nene anhu mavazivisa here kuti mukuya ini ndakavazivisa nezuva kuti mangwana ndomuita koti. kubva patakapedzisira kubva panapa kwakamira sei kudzimba kwenyu? inde kupindura hangu pakuda kudai hangu murume uyu ari kuti akaudzwa zvaakaudzwa paakaenda akazodzoka kuno kachitaura kuti ndo zvandaudzwa pachinenguva because patova nearly 7 weeks akazodzoka feedback kuna mambo uchiti inini ndafamba so zvaramba pachinenguva kuti mambo anga achiziva because pane zvimwe zvekungopedzera nguva nezvinhu zvisina basa. Ini ndiye ndiri kubasa izvozvizvi
ndakatoapply live kuti nyaya inge ichipera ndototanga basa mai manje ipapa mangwani totanga basa izvozvi akutaura kuti akarambirwa nguva yese angakagariri nguva yese pane 7 weeks nyaya yapinda mudariro asi izvozvi zvaari kwanzi ndakarambirwa but ndiye akareza kwende kuna mambo ini ndiri kukumbira kuti ndiite ndimboita ndiite print out because ndikaenda kuchiita print out nditsamba yabva kwamambo handibhadhare mari mukadzi wacho ari pasaidi apa achiti mari yacho tozoiona kupi yekuita print out zvakanzi aiwa ukaita print out through tsamba yabva kuna mambo haubhadhare mari ndakakonfirma kuEconet nhasi akuchinja free statement asi kuzoti akabvunza vanhu vasiiwe here kana kuti vanhu Econet vacho vakasiyana here totoshamisika kunzwa achitonzi hana nguva yese anga akagariri kana anga asina izvozvo apindure ipapo kuti nguva yese anga akagarirei kana waita seichochoka chabva kudare worambirwa zvinanova kunyorereka patsamba yacho kuti taramba nechikonzero chekuti ubva wave umbowo hwatava kushandisa mudare kuti ndakaenda kuEconet proof ndei vakadhinda apa vakanyora comment iyi yekuti havakwanisa kundipa print out nechikonzero ichi vakataura izvi because toona ngetichikurukura iwo mameseji akauya mufoni mako asi usingarevi kuaburisa zviri nani kuti net1 vakandisira mameseji pafoni vakadhinda apa ndobva vazvinyora patsamba yenyu iyi then tobva tazviona zvishuwa vakati vachatumira Tokupinda pafoni. Tokutumira pafoni. yakanyorwa here comment yawataura Econet hapana chavakanyora vakati isusu hatitambiri tsamba inobva pachiro but if your request kuti ini ndoda proof yekuti ndakauya nesamba iyi mukataura chikonzero chekuti hamukwanise kundiitira print out because pari zvino kamira unzi nyangwe tikada kurifiya nyaya yekwomagistrate nhasi vanotiti ndipei umbo hwezvamuri kutaura iwe unofanira kupruvha kamudare kuti wakasvika kuEconet zveshuwa vakaramba nechikonzero chekuti zvobva zvanyorwa patsamba yacho kuti hatikwanise kukupa print out nechikonzero chekuti wobva wachinyora wobva wadhinda then iwo kana wakuya tikapa magistrate tikatsamba yavo inotaura kuti tsamba yakasvika kuEconet asi vakaramba nechikonzero ichi then magistrate wobva wati ndizvo here kana kuti hazvisi if it means magistrate ndo vaakupa order yavo wobva wachizopa order but matsamba ako ese ari maviri ka haana umbo hwekuti akasvika kwaningiriki because net1 ukarifiwa to 9th floor. Ndakaenda ku9th floor. But proof yekuti wazosvika. Kana wasvika kuofisi kwamambo uchosvika ndauya chidhinda yapa mama. Monyora kuti ndasvika ndodhinda ka then mangwana wangoti mambo ndakauya muofisi menyu chidhindo chenyu ichi. Because chiro akamawana kuEconet akashaya message anga mubudisi tsamba iyo kana because anoziva kuti inotsikirira iyi ndimwe nyaya futi iyo. Totarisa masaidzi ese because iye anga mabudisika kuti ini izvozvi hapana mameseji nekuti inotsikirira iyi anongoshandisa uchenjeri uchiti aiva hana chandakawana iye zvaakashaya chaakawana pachine nguva unouya kachitaura kuti mambo kuenda kwamakanditi ndiendeka ndanyimwa so ofisi yakati yandirambira ukazodii pawakarambirwa ukadii but zvizvozvo anozati kurambirwa kwokutanga kunoda umbo huri patsamba yacho ndakasvika chidhindo ichi ndo proof yekuti ndakasvika kuEconet ndobva vandipa chikonzero chokuti chavakanyora apa chikonzero chacho ichi kuitira kuti kana taura vazotora rimwe danho kati kuzati kwakasvikwa zveshuwa because Econet tikaibvunza wobva wati hatina kana bva takamboona munhu akadaro toti kudii pai proof yekuti wakasvika kuEconet ndeipi sorry mama kuEconet ndakaenda pavakangondirambira ukaudzana Azipatati proof yekuti wakasvika kuEconet ndeipi proof yedu ndeipi yekuti wakasvika kuEconet proof yekuti ndakasvika kuEconet panapa handina
handinayo proof yekuti ndakasvika kunet 1 pavakati vachandiforwardira mamessage pafoni maprintouts pafoni. Saka kana vachinzi havana apa foni iri kuuya nechii? Foni iri kuratidza kuti kunet 1 ndaitotaura kuti nditumirei maprintouts audiwa musi wa29. Vatika dare rakati tipei humbowo, then mamadzoka kudare pasina chiripo chiri maringe nehumbowo. Dare riri kufanira kupfuurira mberi chirudziya. Pamusoro imamo chiri kundikatyamadza ndechekuti witness Murozvi malaini akakarejistwa muzita make, zvokuti handifunga kuti ndikada kurequesta inini laini rakarejistwa muzita mangu pasina kuti ndambowana tsamba vangandinyima ndikumbiro call kana ndikumbiro message log, zvinhu zvinogona kungoitwa ndisina na tsamba sezvo zviri muzita malaini ese ari muzita menyu akarejistwa neni. Ndizvo zvinonetsa kuti sei vari kushaya access. Ndakazongoti kunyora tsamba kunyora zvedu asi zvinhu zvamakarejista kana mukada kuziva akaunti yenyu ndiri kufamba sei line mameseji amaida kana akarasika kana nokumada ari important havangambokunyima nekuti zviri muzita menyu. Kwangoedu kunyora tsamba but zvese makwanisa kutongozviwana information pasina rubatsiro rwetsamba. Kutsira kuti tizvitsvagire zvinezvi isusu tiri mukati menyaya dai zvinhu zvakataurwa earlier on tingadai takabatsirana. Zvino nyaya yakuuya mudare isina kana umbowo apa yakunzi nyaya yega ipedzi inopedziswa sei isusu umbowo hwatakafumbira usiku. Zvorobva zvokutaurwa kunzi malaini ese ari muzita mako unongozonyimwa sei iwewe information yelaini rako iwewe hausoda laini remumwe munhu kaka. Pamusoro imamo kuti chinoratidza kuti ndakasvika kwese kuko handiti ndakuchitokumbira ini ndiri kuenda kubasa sezvinongoita ivi tese tiri pabasa hapana paofa ndakutokumbira kuti kana zvichigona togona kudzoka paweekend ndaenda ndonouya neproof yezvinhu zvapano kuti vanya zvinoratidza kuti ndakasvika kwavari ikoko ndinotodzokera futi kwavari ndichinovataurira kuti uko zvakanorambirwa nokuti hapana chinoratidza kuti ndakasvika kuna apa pasudiwa kuti vanhu vasvika panodiwa maprintout. Hatidei so piwa matsamba mwava magistrate mangwana magistrate wodhinda matsamba vadhinda matsamba woyashura matsamba ako woenda kana wapiwa matsamba ako waenda wounza printout dzacho kana printout dzacho dzazouya ndopatinozoudza uyo kuti tatozoronga ndetiri dare tane umbowo wacho taona kuti pane chikonzero here chekuti tidedze uyu ndotogona kuramba tichingotambisira munhu nguva yebasa isusu tisina. Iwo ndonofamba mapepa ako isusu chatirongera chidi kukumbira stembi yamagistrate handiti ndozvega zvatirikuita tinoda kukumbira magistrate kuti vatidhindire kuti kana waenda kwaikonetika zvirege kuratidza sokuti mambo vari kuita zvinhu zvavo vega. Magistrate varatidze kuti vari kuzviziva ende vatendera kuti zviitwe. Saka tikavapa tsamba iyo vanoiverenga voona request yatinayo kana vabvuma kuti zviitwe vanodhinda vosaina vadhinda vasaina iwowo wotora wochienda unotora maprintout ako wauya nemaprintout unoya nawo pano woya wozvasiya chero kubva mande kusvika friday unoya zvosiya maprintout panapo kana wasiya maprintout susu tochizofonera uyu tobva tachironga ndetire dare ipapo nekuti umbotendana nawo chekmo I think ndo suggestion yatinayo ingatibatsire pane kuti tirambe tichingoti chikupai date rekuti dzokai tisina chatiri kuona chikuitika zviri nani tizotaura date rekuti dzokai tane umbowo handizvo zvazvo kozi line refoni nderako handifungi kuti zvingabve zvarema kudaro ino ipapo ndikupanzwa kumambo but asi mibvunzo wangu muhombe ndeyekuti iye ngaambopindura kuti nguva isanga achiti nekuti ini izvozvi zvidatotanga basa
ndauda kuita zvinhu zvinobhenefitawo ini nemhuri yangu mulife mangu kana ndaakutotanga basa ndauda kutombobuda kunze saka ipapa manje zvinhu zvatonditadzisa kusabuda kunze nekuda kwake zvinhu zvisina basa zvinondipedzera nguva zvinhu zvandauda kuita zvinotobhenefita inini wozoshaya ukawitness wakati chipa wakati iwe ukabata uyu uchamupa chimombe ukatadza kumubata anokupa mombe hani wakati ukamubata anokupa mombe ukatadza kumubata mombe mbiri handizvo saka uri kuziva chisungo chavo kapa uri kuchiziva wozvinogona kutoratidza kuti kana maybe iwo waona kuti hapana humbo ubva wambonyarara saka zvoreva kuti iwe ukatadza kuudza mapurinda kuti unomupa mombe dzake mbiri because malaini aya ndaakwa effort yekuti uudze humbo ndeyako nguva yacho kubva patakapedzisira kugara kusvika pari nhasi pane nguva yakareba it's almost 2 months kubva patakapedzisira kuti takagara kudare mutswani rinenge renyaya rakatindwa rini tsamba 18 October. Was that almost 6 weeks? ndinotoenda kubasa sezvaanoita sezvanoita kuita sei ndatomambira tese tiri kuenda kubasa no apa isine yakuenda kubasa inhau yehombo rudiwa nedare akauya kudare achimhangara ati ndiwe ndobva wapa uyu mhosvaka saka tiri tichiisa hombo hwakwa adzimai vako vakauya vakati ei ndiri kutoshamisika onazvezvo akamhangara ndindakamhanga asi adzimai vake vakauya vakashamisika nazvo vacho waipomera mhosva vakatoramba vakati handizvizive izvo vakatoti enda unotora mapurinda out acho fonde dzako tora iwe ukataura wega ukati kana asina kubatwa nemhosva unomupa mombe mbiri saka iwewe ndione basa rekuti utipe humbowo hwako kana warega kumba wokutipa humbowoka chekuma unomupa mombe dzake mbiri bozi izvozvo ndowakazvireva ndatenda mambe ndichaita sokureva point ndichatindikwa chitindo vachatsamba dzichatindwa namajor street ava kumana ndo vanozviita usitooneta izvozvo aya ndokutaura kuti kana dzatindwa ndozopiwa ndoenda nadzo uya muswe mangwana kumazoruduka kana chipiri unokwanisa kuwanikwa rini mumazuva maviri mangwana kumazoruduka uya mangwana kumazoruduka umana ite mangwana kumazoruduka tsamba dzidhindwe momhamupa matsamba acho then from there kana tsamba dzadhindwa tikafawo 2 weeks unokwana kuvatipa maprintout one saka 2 weeks tikuti teta ari nha pakati paDecember 13 December topatogara ndo saradhi yacho ipamberi pacho yemusiwa 20 saradhi yemusiwa 20 kana usina kutipawo pachekimo mombe dzake think ndokupedza kwatingaita kana watadza kuudza umbo wako upa mombe dzake think ndizvo for now